Ya kayak tiga pak. Komba yongga. Ibu harus komba yongga. Hah? Gaza akatiza aona kuti nyaya ipa. Yey. Mogara. Awa ndiani oribasira. Awo ndi chairman wakaita nyaya. Makaituka chairman. Nyaya takainga taenda kuita mudasa changamira asi kumunanga saka makaipedza sei. Wakoma uyu yanga singabatike pamwecho. Aibatika ndi wakoma washo. Saka wakoma kwamirira wakati aishawa bwino. Aitora nika. Tinokupa zvinhu chino chitaura nepafoni. Makamuchachichii. Vakanga vachajiwa kuyanga wawira napaukama hwekuti tikuda munhu. Saka mombe yavo yakavasvika pokuti kana iri mari $250. Muzimbabwe here. Yeah. Madishi mondoro. Ndinongoyo kusangana masabu. Takaisa notumboya panchito. Kuti kana sabu vachitonga nyaya yokomiti yacho kumba kuitano makanzi kunoita sei takanzinogatsira komiti kanenge chitikagatsama kana chitonga kwanapedza ibhadhara kusingasvika kupachaji kupakuchakuzotikana mhosva yabata munhu mandinobunochaji vakuchaja paukama vanhu vakanga vatovavirirana hamufanire kudaro imini kana matonga mhosva unoya naye hukuru kana dava kunotaura kuti paukama hwavo ngatibhadharane kana zvazoipa mangwana zvamuneza machitaisira muone pasai sabhuru chaja huku ndopamunogumira kana yaku dzinofamba izvo makumbomana dzinouya kuno huku ndopamunogumira nemakumbomana izvo kana makumbomana kumuya pachakame oraisabu makatonga nyaya makakuya ile chii ndunwa mani nguva yakadimuri sabu tofandane 3 months vakupinda handikuregerera mune nsingasizvo unopedzera pavo kana aguma yakandida kuri kata zvinhu munokunyamamirezei pamuzi nyaya yenoga kuno asi munoiteera ndii nyaya yangu anga tazvita changamiri komiti wakobvatai hamwana anogatiyanisiri kana mwana mangwana ndozonisa nyaya munorarama purasipurasi sanoda kutoedzera kuramba kutorana vakadzi kuti zvese toda kudzidzisa kuti itsika ngaimiri uyo akati ape chii mombe mwechete angata pakutanga angati 600 tikadare mari kumire angadurira 600 vakatora nemukomo saka azvita kuda chii akuda mombe wa matauriro akanga wawirirana saka izvinova kudere chama matauriro andikaita padare iroro changamire ndange ndati ndikuda mombe 2 awa nekutonga wakaita wakati hamombe 2 haziite ba ndakatadzirwa ndakatorewa ngazi waida mombe 2 ndozowaida ndizvozvo aya nyaya yekuti taura ngaitirane waida chiibamo wangati kungani handikuita kwemasabu kasina basa kana kutunga munharaunda wangati chiiro iniso mazvira ndiendati mombe 2 masabu abva aramba akati hazviite bavapamambo mombe 2 izvozvo ndozowaida ndizvozvo aiwa kwamambo kuno handide mombe 2 wakuda ngani ndikuda mfumo nokuti waya kwamambo asi pasabu kuda akaguma aibhadharisana mombe 2 waida kuti sasabu kuzvirou dawaichaja waiti nyaya yangu chitema minisite kwamambo handizvozvo ini ndikuramba ndakamira panechadywa nasabu sabu musazvozvii vakakuti mombe imwe chete ndakuzora pamombe 2 dzawaida vo $600 imombe 2 iwo wanyika ngazvongo ise mombe dzake 2 nemudzi 2 ene zvako zvisazvizvavo hadzi kwakudzona dzichibereka mumbizo kwaariko unomba mombe imwe chete nembudzi 2 nebhalansi ipa 300 ichi
kutamba nazo maitira waita ndo zvingozi maita basa sambo baba manzo kamunogumira munobata munopawo anditi kana achida kubata zvakawanda motoita zvinzo uye akabvuma kubata huku mhosva unomhazokwira dare nokuti pane nenda murandu ka akawanza munhu abvuma mhosva yake uye anozotaura zvanoda zvakawanda kudare ramambo anditi kuti zvisazokutsikira zvonzi anomaona kuti anzisapo kaitidzwa nyeri akazoti aiwa zvite toda mombe ngani wanda mazuva kuti yatochinja nyaya aita basa chimira uzoidzimza zvinoeresha chimukaidzi mukadzi wavo yari kuti kwandi girlfriend yavo unobhadhara rini hanzi mwedzi kwenda kwawa September wazvizwa shamani anobva abhadhara nedare mombe dzake dzaita shoma anobhadhara mari yedare yapirwa nawo idare pamhosva yake pa wazvizwa zvataura unaine mari yesikawanda aimombe wani balansi yacho chiendea tosangana kupera kumwedzi waSeptember unosvika padeskiro ravanopirwa mari yavo yonokumudza kwewaisabara tiwoteera mukadzi kacho watezva uchimudai watezvara ndakamboruwa nenhoo zokuti akaita chifana aigara aitozviita warowa ndarowa ndakorowa anzorowa nani ndaiva atezvara warerwei pandaenda ndikataura problem yehanzvadzi yavo waibva wakurowa uchimudai aya mambo mukadzi anchamuda saka kudya zvinhu zvake muteere mukadzi yeyo kwira dare uye uchenesana nemukadzi wakomunhu abereki vake varitongwa zvatongwa nokuwa asi iyo chikwira mukadzi wakodare